Kuenda kwamura kuUK kwarwadza vazhinji zvaita kuti vanhu vatange kuda kutsvaka nyaya dzake vachibva vatanga kumushorera murume wake. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vari kuti murume wecelebrity renyika nhai chikiti ndo murume wauri kudada naye here uyu we2 years. Saka watova maikandiyado ko muchato wemugorosi makadimbura here. Manetizens ari worried kuti sei Mura achidanana nevanhu vakadai so vanoshanda kuUK iye achigona kuaccessa mabusinessmen chero muZimbabwe chaimo. Unoshaya kuti ko zvine basa rei? As Zimbabweans we are so obsessed kuti munhu ndiengineer here, munhu anoita basa rei, asi kuUK hazvina basa. Any job rinobhadhara mari, kana mapounds akupinda, kana wakudya mari yacho ainyorwe kuti iyi yabva kunosuka chembere, iyi yabva kuno cleana macurtain. Anyway, izvi zvauya after Madam Boss vaposta vakati blessed is a woman anodiwa nemurume wake. Vanhu vachibva vatega Mura vakati ona vamwe vana vanodiwa nevarume vavo, ko iwe uri kuita zvipi? Asi katisakangamwa kuti Mura ari kuLondon kuna baba kandiyado apa. Zvese zviri kuenderera mberi zvakanaka. Anytime tinogona kungowa ngende mawedding bells atorira vanhu vakutochata zvakare. Emikani zvinhu zvacho, to leave your comments on what you think about boyfriend yaMura yanga yakaiswa kakumateresi nguva yese. Iko zvino ndo pava kupota vachikandiwa tichivaona zvinhu zvacho.